vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. Inini ndiri murume, ndine makore 39 years ekuberekwa. Ndakaroorwa ndigerewo muno munyika yavatorwa inova iri nyika yeSouth Africa. Ndinoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika kwandiri, and I do not feel as a man anymore. Ende mukoma, ndatova nedambudziko rekuti ndinogara ndichingova neaya avanoti masuicidal thoughts. Saka ndauyawo pano kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Nyaya yangu inondinyadzisa ende ndinonzwa ndichinyara kukuudzai nyaya yangu, but I am here to get any kind of help that I can get from you. So zvakaitika mukoma ndezvekudai so: inini ndiri munhu uya wekuti ndaifarira online dating, and let me say kuti there is always that danger yekuti kana ukapinda mumarriage usina kana kumbogara wakadata, because I only dated my wife, we can say even from kindergarten, because we stayed in the same area. Saka takangotanga kungodanana from a very young age kuzonosvika tichizonoroorana. Saka I had never had any experience with any woman apart from my own wife. So I then said, let me try to go online. Uye zvekare ndichitya kuti kana ndikazodanana nevanhu vemunharaunda zvimwe kuda mudzimai wangu anokwanisa kuzondiziva. I then opted, at least I said, let me date someone wekuti anenge achigara kure neni, so that it can be just an online relationship. Zviya zvekuti munhu anenge achitoziva kuti munhu wangu uyu wandiri kudanana naye iye ane mudzimai wake, naiyewo ndenichitoziva kutoti mukadzi uyu wandiri kudanana naye iye ane mapartners ake. Kana kuri kunzi ndikamufonera akazabata phone, it means kuti anenge aine munhu waanenge aita hookup naye. That was the setup that I always wanted. Saka ndakabva ndazosangana neumwe musikana. Saka musikana uyu mukoma, iye pandakasangana naye takabva tatotanga kutowirirana. Zita rake ainge achinzi Naledi, ndiwe muno muSouth Africa, but I never knew kuti kutori nevamwe varume vekutoti ivo kana wakavatarisa vanotoita kunge vanhukadzi, because patakatanga kutaura akabva atanga kunditumidzira mapictures ake. Mukomana acho ndichitarira mapictures ake ndikabva ndaona kuti ya apa zveshuwa sezita rake ndainge ndabata nyeredzi, ndainge ndazviwanira chimoko changu chainge chakanaka already, ndainge ndatova nemafuture plans. But little did I know kuti munhu uyu wandainge ndichidanana naye iye ainge akaita zviya zvavanoti zvetransgender. And taiti paya kana tikamboda kumboita musikanzwa wekuti tinenge tichiita mavideo calls, and I make sure kuti kana ndikamuti chimbondirakidza uko aibva aramba, kana kungobatanidza makumbo aiwanzokufarira kundiratidza mabreast awa nezvimwewo, uye aitova nemakevhe kutoti unotofungidzira kutoti munhu uyu munhukadzi. So nekuda kwekuti ainge ari munhu uya ainge akanaka, and she was very demanding, not kuti she was demanding in terms of money. Aitonditumidzira mari so often, but she was demanding, she always wanted my attention. But achinzwisisa hake, ndaiti kana ndava kuenda kumba ndaibva ndatomuudza, ndobva ndatoti ndava kumboenda kumba. Aibva atoti it is fine, I respect your wife, but know that all night long I am going to be thinking about you and I am going to be missing you. Saka taizototaura dzimwe nguva pandinenge ndataimira, pandinenge ndaona kuti mudzimai wangu anenge avata, ndipo paya apo pandaibva ndazomuka nemunhu wangu tobva tazotanga kutaura zvedu. So mukomana acho iye manje akabva azoti kamusuwiro kacho kandiri kukuita, I think kuti izvi zvelong distance hazvichatoshandi. Hazviiti here kuti unge uchiuya kumba kwangu apa inini manje munhu uyu ndainge ndichida kuti ange achiuya kuno kuprovince kwandinogara, but akabva azoramba akati ndinotya kupondewa. Ndikabva ndati it is fine baby, inini ndini ndichauya ikoko. So we then organized ndokubva ndazoenda kumba kwake. Mukomana achi pandakasvika pamba pake nejinja rose iro raainge achiti ainge achindinzwira, I expected kuti the moment that we were going to lock ourselves up in her apartment, mutambo webonde wainge uchifanira kuti unge uchitsva. Uye zvekare ndichinomutarira kudai ndichiona kuti ya munhu wangu ainge akanaka, because iye akabva anditi ainge akaenda kuplastic surgery, akabva azoenda akabva
anoita kuti mazamu ake angoramba akamira zvekare nemacaves ake akaenda akanoita kuti ange achitsokugadziriswa. Saka ndainge ndichitomunzwira jinja kutoti munhu uyu andinonokera, but she avoided me. Mukoma akandiavoida kuzonosvika zuva richinovira. Still kunyange pandakamuti chuu yakatinge tichiita takwavira uko, munhu aingoramba achingondiavoida. So I then felt bored, ndikabva ndati ndava kuenda kunovata. Ndobva ndazoenda, akabva anditevera, akabva ati ndiri kudzoka. Mukomana ipapo I think kuti ndopaakabva azondisira, hamene kuti ipoison kana kuti madrugs mudrink, because akabuda akabva adzoka akandibatira juice. Munhu ndokubva atopfugama paya akabva ati chitangai manwa juice iri dead. Then tobva tazoita zvedu zvose izvi zvamunoda kuti tinge tichizozviita, uye nhasi zivai kuti I am yours and I am only yours. Ndikatofara paya, ndakabva ndazotora glazi riya rainge riine fruit juice ndokubva ndanwa. Saka akati ameka sure kuti ndainge ndanwa almost half of that juice that was in that glass ndokubva afamba, achiti iye ainge achida kuenda kunoloka madoors kuti magetsi ndopa akabva azoenda. So iye paakadzoka ndakatofungidzira kuti maybe yainge iri load shedding, but maths dzake dzaainge aita dzainge dziri dzekuenda kunodhingura kupower supply chaiko, ndokwa ainge akaenda akanodhingura magetsi achida kuti zvinhu zvedu zvose tinge tichizozviitira murima. So paakauya akabva azoti machira directly, then ndokubva azondifuratira akabatanidza makumbo ake. Iniwo mukoma munhu wangu ndainge ndichitonzwa kutoti ndainge ndanonokerwa naye, ndokubva ndapedzisa kadrinki kaya. Mbati ndapedzisa drinki riya akabva anditi dedi, tangai maenda mambonorasa mvura. Akabva ati nekuti kana mukagara marasa mvura zvinobva zvazobatsiridza kuti sikarudzi yenyu inge ichizotorawo nguva, nekuti ndagarisa ndikuda kuti ndinge ndichimbonyatsokunakirwa zvanhasi. So mukoma ndakaenda kuya, but ndakati ndiri munzira ndichidzoka ndaita kuona matiles achiita kutenderera, ndichiita sekunge ndainge ndichifamba mumvura ndokubva ndatodonha pasi. That is the last thing that I remembered. But mukoma ndakazoti mangwana pandakamuka ndakabva ndazotanga kunzwa kuti kumashure uku kusim 2 kwainge kuchirwadza zvisingaiti. Mukoma, when I woke up she was fast asleep, because zvinoratidza kuti inini naye tinenge takatoita zvekuma 7 almost 7 times tichiita bonde, saka ainge akaneta. Saka pandakamuka mukoma nashe ndakabva ndazotanga kupuruzira munhu wangu. Ndakati ndichimupuruzira kudaro ndini uyo ndikabva ndazodzika, ndichidzika nedumbu rake ndichiti ndinge ndichienda kunomufila kuzasi uko, because ndainge ndava kutonzwa kuti dai tambopama zvekare. To my surprise mukoma, ndakabva ndazoguma ndichitonzwa kutoti panapa ndaguma chinhu chemunhurume. But mukoma nashe munhu akabva azomuka, akangomuka ndokubva atora gauni rake achienda kunogeza. She then locked the door. Akagaramo mubathroom yandichingonoka munhu asingade kubuda. By the time paakazobuda akabva azonditi I am asking you to leave my house. Ndikabva ndati kochi, what did I do? Did I do you any wrong? Ndokubva atotanga kutopopota. She got so dramatic zvekuti akabva atodana mapurisa. Saka ndakamboda kuita nharo naye ndichimuti why are you kicking me out of your house? But munhu akabva azonditi because you have found out kuti I am not what you thought that I am. And ndikabva ndatoziva kuti munhu uyu wandainge ndichifungidzira kuti ainge ari mukadzi, kwete, munhu uyu ainge atori ngochani zvake. Zvinoreva kuti usiku hwose mukoma, inini nemukadzi uyu akazviita transgender takaita usiku hwose tichirarana. Saka even right now ndinongofila as if I am no longer a man nekuda kwezvinhu izvi zvakaitika. Ndakabva ndazodzokera zvangu ndokubva ndaenderera mberi neupenyu hwangu. Nanhasi uno ndichigere nemudzimai wangu, but iye mudzimai wangu haatombozvizivi kuti ndo zvakaitika izvi. Ende handisi munhu wekuti ndinofarira kurara nevanhurume, but zvinhu izvi zvakandi-affecta for a very long time. But zvaizvezvi I am trying kuti ndinge ndichizvigadzirisa, kunyange pandinenge ndine mudzimai wangu tichiita mutambo wedu wepabonde ndinotombonzwa zvichindiremera, but ndinoramba ndakashinga ndichizviudza kuti I cannot become gay. Aiwa, handikwanisi izvozvo, handiri. But ndo zvandakasanganawo nazvo izvi through mujolo wepasocial media wakandiorora. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna mukoma vedu. Naimisvo zvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section ya pakaipa. Hey, just imagine. Saka hanzi ndinosuspecta kuti munhu uyu akandiisira madrugs mudrink usiku hwose tichingoshandurana. Ini ndichiona sekunge ndiri kuita bonde nemunhukadzi, izvo ndainge ndichitoita bonde zvangu nemunhurume. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakaitika. So kuchechi kwedu takaronga, this was last year, patakaronga a vacation, vanhu vachiti nekuda kweizvo zvakamboitika mucorona, it was high time kuti kune avo vanenge vachikwanisa vange vachingoenda out have a nice time. Saka zvinhu zvatinoita kuchechi kwedu usually we do things together. Saka pakabva pazotaurwa nhaurwa yekuti vanhu vaifanira kuti vange vachizobvisa mari avo vanenge vachida kuzoenda on that church trip vacation. So kwainge kuchazoenda so taifanira, so kune avo vainge vachazoendako kuvacation ikoko taifanira kuzonogarako kwe2 weeks tobva tazodzoka. Saka ndakabva ndazotaura nemurume wangu, iye haana kana kumbogara, akaramba akabva ati, but the only challenge that you're going to face is that I cannot come with you. Ndikabva ndati hapatomborina kana problem baby, because I just wanted to spend some time alone nema friends angu ekuchurch. Saka I was amongst the people that went from our church, because takatoendako ikoko tichitosvika kuma 25, but most of the people that were there vainge vari macouples. Inini ndini ndega ndainge ndichigara muroom inini neumwe musikana ndisu tega tainge titori zvedu mabachura. So as we were having this vacation, pane kumwe kwatakazoenda, we were doing this mountain climbing. Saka ndichifamba manje kumashure kwangu kwainge kuina vamwe baba avo vainge vachifamba nemudzimai wavo, but takazoti tasvika pamusoro pegomo, mudzimai wavo she was busy taking some selfies. Then vakabva vazouya ndokubva vazotaura neni, vakabva vandiudza kuti vainge vanakidzwa neizvo zvavainge vaona, because vakati matambisiro acho aunoita, I just wonder kuti ko imo mubedroom macho unombonyanya kuita sei. So mukomana achi ndakabva ndazongotanga kungovafila baba ivavo, then tikazongoramba tongotaura. So what I did is that inini nemumwe musikana uyo ainge ari single, ainge akasiyawo murume wake as I had done, ndakabva ndazotanga manje kumutiza, naiyewo paakazozviziva kuti ndo zvandainge ndava kuita, akabva azotanga futi kupinza vamwe elder muroom. Saka inini ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonobhuka another room zvainge zvisingatombozivikanwe nevamwe vanhu vemuchechi kuti ndainge ndatova separate room. Madays awo ekuti tinenge tisingadi kurara nezvikomba zvedu taingorara tiri 2, but zuva iro rekuti inini neuyo murume uyo wandainge ndava kudanana naye tinenge tichida kuita bonde, aibva azoya in secret, tobva taenda kuya, then tobva tatoita bonde redu. Dzimwe nguva taikwanisa kutorara about 4 hours tiriko zvedu ikoko tichingonakidzana, iye obva azodzokera. Kana ndakaneta ndaizongosara zvangu ndakarara. Saka this is what I did when we were on that church vacation. But chinondivhundutsa mukoma ndechekuti panguva yacho iyoyo, because of the excitement of everything that was going on in my life, handina kana kumbogara, ndakapindwa nemweya wekuti tiri kufanira kuti tinge tichishandisirana dziviriro. Saka handina kana kumbogara saka inini naye hatina kana kumbogara takashandisirana dziviriro. So mukoma ndakabva ndazotanga kurwara. Pandakatanga kurwara, it was towards December, ndakarwara kane, because there was this other day pandainge ndichitobva zvangu kubasa. Saka ndakabva ndazonaiwa nemvura. Mvura iyoyo mukoma yakabva yazondipinza chimwe chando chekuti ndakarwara ndikaita sekunge ndichafa. Ndakabva ndazoendeswa kuchipatara. Mukoma ndakati ndaendeswa kuchipatara kuya ndokubva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotestwa, ndikabva ndatobatwa ndiine chirwere cheHIV. Even the day mukomana achira ndakazodischargwa kuchipatara, handiti kune imwe iya discharge letter yaunopiwa. Saka inenge yakatonyorwa maconditions ako
pangu discharge letter vamwe nesi vakati vauya vakabata mafaira, ndikabva ndazowana mukana ndikabva ndatora faira riya ndichita sekunge ndainge ndichiverenga ndikabva ndaona discharge letter iya yamukoma. Ndakabva ndazotongozviudza kuti iyi kunyange zuva randichabuda ndiri kufanira kuti ndinge ndichiiviga. So ndakazoipiwa discharge letter iyoyo, murume wangu ainge achiri panze. By the time paakazouya uko kwandainge ndiri ndainge ndatoiviga discharge letter iyoyo. Ndakangoti ndichingondosvika kumba ndokubva ndazoiflasha. Saka ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoya kureview. Zveshuwa pandakadzoka kureview ndikabva ndatobatwa kuti zveshuwa ndainge nditori nechirwere cheHIV. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitotanga medication yangu, hanzi ndo chainge chakakonzeresa kuti ndinge ndichirwara semarwariro awo andainge ndakaita. So ndakabva ndapiwa mishonga yangu iyi mukoma. Handidi hangu kukunyeperai, mishonga iyi iyo inogara kubasa, because apo pacho ndinoshanda neumwe murume. Saka iye mishonga iyoyo akatombosangana nayo akabva andibvunza, ndikabva ndazomuudza chokwadi changu. Akangonditi it is okay. Akanditi naiye akabva azonditi it is okay, naiyewo ainge akambozviitirawo umwe mukadzi uyo waainge achidanana naye. Saka hanzi aipota achimuvigira mapiritsi iwawo pose paaiuya kusleep over. Saka ndozvandinoita mukoma, ndiri kutonwa mapiritsi awa eHIV, asi murume wangu haazvizivi. Ndinoti kana ndikada kuudza murume wangu, because dzimwe nguva tinoti kana tichiita zvatinenge tichiita, kana ndikamutarisa ndinobva ndanzwa ndichimunzwira tsitsi, ndobva ndati munhu uyu he deserves to know. But ndinobva ndazvibvunza kuti saka achandibvunza mibvunzo yakawanda like kuti ko chirwere chacho wakachibata pai. Apa ndinotya futi kuti zvinokwanisa kuzokonzeresa futi mamwe mascandals kuchechi uko kana nyaya dzacho dzikazobuda and dzobva dzazoita out of control. Saka ndichiuya pano padare renyu ndiri kutotsvakawo help. Ndinodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira nemazano. Hanzi mazano mairairanwa kune avo vanoda kundibatsira. Please ndipeiwo mazano. Ndoita sei? Murume anoudzwa here kana kuti ndongoramba ndakanyarara just praying kuti pose pandiri kurara naye, sezvo ndava kushandisa medication and I am very strict when it comes to taking my pills. Saka ndinongonzwa vanhu vachiti iwo kana munhu wava pachirongwa unenge wava kusanyanya kuspreada chirwere kudaro. Uye zvekare paGoogle ndakatoresearcha ndikatoona kutoti machances ekuti ndinge ndichizopa murume wangu chirwere ichochichi cheHIV, those chances are quite slim according to Google. But ndichiuyawo pano ndokutotsvakawo maadvices kubva kune vedare renyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, muriko kuchechi ikoko kumavhakesheni kwenyu ikoko mototanga kutoita zvinhu zvisina basa pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinganzi ndiri muroyi here mukoma? Izvezvi ndine umwe murume uyo wandainge ndakatora ndikabva ndamupinza mumwoyo mangu. Apa ndiri munhu uya wekuti weakness yangu ndeyekuti kana ndanyura mukoma ndinenge ndatonyura. No matter what people will tell me, ndinenge ndichitozviudza kutoti zvakangokosha ndezvekuti I am happy and this man loves me with all of his heart. So this guy, when I met him, takatongosanganawo kune imwe function ndokubva andipfimba ndikabva ndamubvumawo. So we then started talking, but iye manje ndiye anouya kumba kwangu for my sleep over. So ndakabva ndazongoramba ndongomunetsa ndichiti ndoda kutombouya kumba kwako, iye achiramba. So I then took his street address, ndakangobata foni yake ndikabva ndaenda pazvimadelivery applications ndikabva ndaona home address yake. So zvandakangoita ndezvekuti ndakangoti one morning ndikatomudza kutoti ndainge nditori munzira ndichitouya kumba kwake. Iye akatombofungidzira kuti ndainge ndichimunyepera, but by the time pandakazomutumidzira address iyo yandainge ndakatora mufoni make ndopaakatoona kutoti apa ndainge nditori pachiki. Akabva ati let us meet somewhere else. Ndopatakabva tazosangana somewhere else. So he then confessed to me, akabva andiudza kuti iye ainge aine mhuri. Saka ndonyaya iripo iyi mukoma. Ndakamubvunza kuti ko zvino kubva day one zvamakaramba kushandisa protector muchiti muri kuda kundiita mudzimai wenyu, ininiwo ndikapusa ndikaramba.
zvino what are you going to do? Akabva ati kana iri nhumbu hainetse ndinokwanisa kukuchengeta. Saka ndo maoptions awo mamwe andiinawo. Ndinokwanisa kumbomunyepera kuti ndine pamuviri, but at the same time ndiri kutofambawo ndichitotsvakawo kana n'anga inokwanisa kundibatsira so that ndinge ndichimugadzira murume uyu kuitira kuti ange achizongoona inini nemukadzi wake. Handidi kukuwadzisa mukadzi wake because mukadzi wacho she is not the problem here. Uyu murume uyu ndiye nhunzvatunzva yandikuda kugadzira. Ndikuda kuti ndinge ndichizova mukadzi wake wechinumber 2. Handizivewo kuti panapa ndinokwanisa kuwana here vanhu vanokwanisa kundibatsira, vanoitawo zvechibhoyi, vanokwanisa kundipawo mishonga yekuti ndinge ndichizomupa murume uyu so that ange achizondiita mudzimai wake. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, asi please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, hanzi ndine dambudziko rekuti kana ndanyura murudo hapana anokwanisa kundiudzira zvekuita kana kundipa advice, but ndiri kutsvakawo advice because munhu wangu akandiudza kuti iye ane mhuri but anoti anondida futi, saka ndinorwadziwa kuti akarara neni pasina dziviriro. Yo